Rudo kutatira, urusero, kutitikecha, unure. Ai, kwa kulibo. Wale se anatapiwa. Ah, wanatapiwa wanofara. Mati iwa tu nzire iko, natete mongo uya, right. Oh, tete, is that drink? Ah, waita nako. Eh, wale se upenyi? Upenyi, wale nani ndango, nunga, nunga waka mamengu. Ah, nunga maida basa. I don't know. Zvine nyunetsa zvakadii? Yakati, akatichi kwamuri. Ah, ini nangu vangu nditaurira kuti ameno nyaya magets handisi kuziva. Ndozvoti ndozvachauya achitaura. Teresa ano nyaya diki diki yangotaurwa. Hadi kukudzwa zvinhu. Kozi nawe kuti Teresa ano ndakadzidza kuigusvela. Ndoinoita takure musoro. Teresa ichero munhu akadzidza kuigusvela pane zvimwe zvaunoziya une zvimwe zvausingazii. But Teresa iyoyo achino chese chinodanzi kuigusvela taiti. Manje bamnini dzorai moyo. Tete ndodzora moyo. Chikava chiko chanetsa kusvika kusvika pakudzingana mumba. Ana kuti ndamuramba, ana ati ndamuramba. Nango mutenda unotaurwa newe pasi. Mira ndikuradzire zvaitwa nemuzukuru wenyu tete. Mujaona kuti ndandina tete chokadi nyika ine yatiri kurarama tete. Haisi nyika yekuti munhu angangoita zvaanoda nemusoro wake. Zvinhu zvemuzukuru wenyu izvi. Dai akasvika tuku akakutaura kuti zvinhu zvangu zvakasiya zvaputiridzwa. Izvo. Zvitanzirei, zvionderei. Ndo shakaita Teresa izvi. Ndo izvozvo. Chiko naiba munini. Tete. Zvinhu zvemuzukuru wenyu izvo zviri papo. Tarisai. Saka munhu anofamba ndoziva kuti kana munhu aenda kuhama dzakatanga kuti ndadzingirwa chino ndazonzi chakati. Yowe chakati. Ndizvo izvozvo. Teresa. Ah, nawe kuti. Nazvionera. Naiba munini. Ndoma basa ake Teresa. Teresa unondinyadzisirei kudai vedu we. Apo ukamona mutano unoti munhu muzvinuka. Chero ukamona ageza Teresa haumbobhirivhe kuti ndo. Ndinoudza kana vanhu vekumusha ndimbovaudzi kuti ndozvaaita izvi. Chokwadi anoda kutisungisa kusungiswa nemapurisa nezvinhu zvisina kubasa kudai. Takurai tete munoradza hama dzenyu. Aiwa ndikambotakura zvinhu zvako. Aiwa takurai. Ndimozoti aiwa aida takurai. Aiwa bamunini. Aiwa aida. Nekuti ndozvega here tete. Mirai ndikudzei. Tinyadziswa tinonyadziswa nyadziso iyi. Aiwa mirai ndikuradzei tete. Ndanuradze. Mukona upo. Kwakwa dzara yadhi yese. Utwo akatenga 2 days iyo tikatenga nasatenga. Ichi. Ichi chakasobhanwa kudhara ichitete. Ichi. Ini mwana uya ichi chakabhanwa kare. Zive kuti unoda kuti chidii. Ini tete vake chaiwo chatitengi utwo ini. Tete ndakamuudza kune mabhobho aya anonzi Global Soda. Ah tete. Aya mabhobho. Tarisa kuti bhobho iro rakanyorwa nzimawatsi mangani. Global Soda. 7 watts. 7 watts tete but ndinoshandisa ini nabamukuru vako kai. Oita otisira aini iyo kuti tiona ne aini iyo iyo. Munhu ozoya choro tienda dzingirwa magetsi ndadzingirwa magetsi. Ada kudzingira magetsi. Ndakaenda unotanga waudzwa nana tete vako kuti bhaubho rekutenga nderini. Zvasingazivi here nai. Ai ndawa. Ya interesa. Ndinoshandisa nabamukuru vako kumusha. Iyo nawe kutenda iti dza boarding. Ah anobvaona kunge dzega yatidza boarding. Musola iyi. Ndokumutsura. Ma energy saving chano tadza kutenga ma energy saving ndo chicha achindinyadzisa kudai. Tete mukona bobby 2 years irori unaro bobby irori. Asi ei haine muzukuru wenyu ka. Ndakamukoniwa shem. Ende mumbotaurawona. Izvo zvandikuzoti ko hama dzakamufamba chiti ko hamusiza drink one. Ah richamuika ipapo ndinyadziso yandaitwa na Teresa kundinyadzisa kudai kukupa kwemukasha wangu. Ah musadaro. Ini nangu handina chakaipa na Teresa chokuti zvimwe zvese Teresa anogona but ipapo pamabhaubha apo haa. Zvokwadi mukadzi. We mukore uno kutenga magrobe aya mukore uno. Haiti tete haiti. Ko vanai vanhu vakaputikirwa. Dudu muduri moyo muti unomera paunoda. Dudu muduri. Dudu muduri. Dudu muduri moyo muti unomera paunoda.